Muri Zimbabwe ndadzoka zvekare. Pane nyaya ndiri kuona kana kuti mubvunzo wakaparurwa wakaiswa mudariro naHope Waching'ona ari kuti why are you arresting innocent citizens and not criminals looting public funds? Why are you torturing citizens if you genuinely won the elections? Ndo nyaya iri kuitika. Auditors General report yakabuda Auditors General report ichitoexposa kuti ningi ministry yakati kwakabiwa mari yakati kwakashekwa mari yakati pavese vakaexposwa kuna kana hwana ari mukati vese vari panze vari kufamba vari free vese. But iko zvinezvi masungirwo ari kuitwa mwana wese kunzi uri kuda kudemonstrate, yet muconstitution yeZimbabwe zvirimo zvokunzoda zvekudemonstrate. Munhu ane right to demonstrate. Vari kuplana vacho kunzi yeye muri kugadzirira kuda kunoita sei vari kubatwa vese. Zviita kubata tavabata kuda iso. Kwete kunzi vamwe vacho vabatwa vari kundigana. Vamwe vacho vari kunzi makazodemonstrate kukoti muchiti free Jameson Timber, makabata tumaplacards muchiti free Jameson Timber. Ndo imwe nyaya inenge iri kuitika papa. Makademonstrate muchidaro anana matai anani vaive ndo dzimwe dzenyaya dzekutaurika vabatwa bviwe kuno. I don't know kuti Zimbabwe chaiyo zvinhu zvinonyatsoitika chii chinonyatsoitika ipapa. Saka ndo pari kuzobvunzwa panapa kunzi aiwa imimi muri kurovere chi vanhu imimi kana makanyatsohwina maelections ko muri kurovere chi? Muri kutyei? Muri kuvhunduka chati kwatara chii? Mbori makaitei chamunovhunduka kuti munhu ati ada kudemonstrate. Imimi muconstitution section 59 inotaura kuti munhu ane kodzero dzekuratidzira right to demonstrate. Zvirimo muconstitution. Imimi muri kuti makawina election. Saka what's the problem? Muri kuvhunduka chi? Kuende pakusunga vanhu sei muri kungosunga vese. Imimi muchitadza kusunga vanhu vari kuba mari yenyika. Saka kuba vanhu vanoba havana basa here. Pane vanhu vanonzi vari kuda kuratidzira vari kuda kuita against imimi. Ndo pane nyaya papa. I don't know muri Zimbabwe munoona sei nyaya yabuda yaiswa mudariro iyi. Munoona sei nyaya iyi muri Zimbabwe. This question ikutaura kunzi why are you arresting innocent citizens and not criminals looting public funds, and why are you torturing citizens if you genuinely win the election? Munoona sei nyaya